Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Regei tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mukomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini mukoma ndiri munhu wekuti ndakapiwa zita ravatete vangu, asi zvinhu izvi zvava kundishungurudza. Ndiri munhu wekuti handichadi kana kuroorwa, nekuti kana ndikangopinda mumarriage ndinonzwa ndichingoboekana nemurume wandinenge ndigere naye. If I can count mukomanashi, now katova keche 5 ndaroorwa. ndatova ne5 times ndichingogara nevarume vakasiyana siyana. Kana varume vandakadanana navo, I cannot even count kuti ndadanana nevarume vangane, because zvinoitika ndezvekuti once ndikangodanana nemunhu tikangogara tangosangana pabonde, ndinobva ndatanga kunzwa kuti munhu uyu ndava kutomusema. Mumba medu takangozvarwa tingori 2 chete, it's me and my baby brother boy. Ndichikura ndakazoti ndava form 2 ndipo pandakatanga kuroorwa, because ndakangotanga kudanana nomwe mukomana aita zvekudriva makombi, but yet aitova aine mhuri yake. Saka pandakatanga kudanana naye mukadzi wacho, she then found out, ndokubva atanga kunetsana naamai vangu. Mukadzi uyu aitoti akauya pamba pedu aipopota, saka ndakazosvika pakurambana nemurume iyeye. From there on varume vacho vainge vachingouya voga. Ndakazotongogumira form 2 iyoyo, because since ndainge ndatova munhu wekuti ndainge ndatoziva varume, zvainge zvava kunetsa kuti ndichidzokera kuchikoro. Saka ndakangogara zvangu pamba ndichingoitawo zvekungodanana nevanhu vahombe kwandiri. Murume akazotanga kundiroora, aive akandisiya ne20 years mukoma. Munhu iye ainge ari muhombe kwandiri zvisingaiti. Pamba pemudhara uyu handina kana kumbogara kwenguva yakareba, because taingogara tichingorwa. Zvinoitika pandiri mukoma ndezvekuti ndine simba rakanyanyisa riri pandiri. Zvinhu izvi zvinozongoitika kana ndikatanga kurwa nemunhu, ende ndiri munhu wekuti ndine hasha dzisingaiti zvekungoti 2 minutes ndinenge ndava kutonzwa kuti ndava kutoda kutorwa nemunhu iyeye. Saka zvaitika ndezvekuti kunyange pandainge ndichiri kuchikoro ndaitozivikanwa kuti kunyange ndikarwa nemunhu rume, munhu iyeye ndaitomukurira simba. Sevasikana ndaisatombovawona sechinhu, ndaitosiya munhu atokuvara. Saka pandakatorwa nemudhara uyu, aita staira iyoyo yekuti aingoda kungoramba achingonyenga vamwe vanhukadzi. Saka taingogara takakonana. Saka pane umwe musi paakada kuzama kundirova, ndipo paakabva aburitsa dhimoni raita sekunge rainge riri mandiri. Mudhara iyeye ndakarwidzana naye ndikamukuvadza zvekuti akazototiza mumba ndokunogara panze achiti panapa ndakazviunzira dhimoni. Saka pandakangorealiza kuti iri ndiro simba rainge riri mandiri, ndakabva ndatanga kutora advantage. Ndaiti uyu munhu uyu ainge ari murume wangu at that time, kana asipo ndaitanga kushungurudza vana vake ndichivarova, ende iyo aiti kana akauya akangondibohwa nechaanenge andibohwa nacho, ndaingonhonga chero chainge chiri padhuze neni ndobva ndamubhomodza nacho. Iyo akazongosvikawo pakusarenda. Mune mamwe mamarriages mandakazopinda, ndaikwanisa kuti kana ndikanzi nemurume chimboenda unogara kumusha, zviya zvekuti ndimboenda ndinogara nevabereki vake, but ndaiti kana ndikangosvika ikoko dzimwe nguva ndaizotopedzera ndakubatana namakola nanabamunini nanaatete, even kutomisidzana navamwene chaivo, zvekuti kana marriage yacho wega waizoona kuti zvinhu izvi zvandaita apa marriage hapasisina. Ndobva ndangobuda zvangu ndobva ndatodzokera kumba kwedu. Dambudziko riripo mukoma nderekuti inini ndiri munhu wekutoti ndozvandiri, either ndikaita boyfriend kana kuti munhu wekuti ndine chingofambidzana naye, ndiri munhu wekuti ndinongoita tumwe tuhasha tusinganzwisisiki. Akangondibohwa nekanhu kadiki diki munhu wandee ndichidanana naye, ndobva ndatomuudza kuti hazvatovharana, handichatokudi. Ende kana ndikangoti handichatokudi, mwoyo wangu unobva watosviba zvachose. Dzimwe nguva let's say tinenge tichingotaura kana paWhatsApp, munhu obva angondiblutika, obva atoramba asingataure neni maybe kana kwe30 kana kuti 40 minutes. Ndikangomubvunza kuti why usiri kutaura neni, akaramba futi kupindura, ndobva ndozviudza kuti it means kuti uri kuchita. Ndobva ndatomubloka, ende kunyange akazondinyengerera sei handizombodi kunzwa nezvake. Saka this problem I can see kuti zvichazokonzeresa kuti maybe ndive munhu wekuti ndinokwanisa kuzongofa ndiri munhu anongombeya. History yatete vangu ivo vainziwo vaitawo zvekupinda mupawa. Saka I'm afraid kuti maybe zvinhu zvacho kana kuri kunzi ndo zvazviri kuda kuti ndiite, zvinhuwo zvekuti handina tarisiro yekuti ndinge ndichizopinda mupawa. Kumhuri kwedu ndakambovaudzawo ndikati mama, ini ndakafamba. Pandakafamba ndakabva ndanzi pandiri pana sekuru. Saka sekuru ava hanzi vari kufamba vari kumashure kwangu, kwese kwandinoenda hanzi sekuru ivavo vanenge vachingonditeverera. Ende kana kuri kunzi ndikazosangana nomumwe murume pabonde, murume iyeye ndinobva ndangomusema, because pandiri pari kunzi pana mweya
sekuru, ende sekuru vacho havana kugadzirwa, and also tete vakangosofa. Hakuna kana umwe munhu akazombodzokera kana kuisa dombo parinda pavo, rinda ravo rangovawo churu. Mukoma Nashi, ndakanchikumbirawo kuti kana kuine munhu anokwanisa kundidzidzisawo kuti pakadai ndozvifambisawo sei, because mumhuri macho wekuti ndinokwanisa kunanga kuti please ndakanchikumbirawo kuti mugadzirewo zviri pandiri. Hakuna, munhu wese angori busy nemabasa. Vanhu vazhinji vemumhuri medu vanhu vekuti vangoriwo kuno kuSouth Africa, ende tiri vanhu vekuti tinongozvitamburira. Saka wacho wekuti unokwanisa kusimudza uchimudza kuti handi apa handi apa. Vanhu vazhinji vanongoraramawo nemuteuro zviya zvekungoendawo kumasowe unopiwawo munamato. Saka pandakamboenda nevamwe mukoma vangu vari kuno kuSouth Africa, takabva tanzi tinokwanisa kuenda kune rimwe dziva, tobva taenda ndonobhabhatidzwa, tobva tasiya mweya wasekuru mudziva imomo. Saka mukoma, izvozvo handizive kuti zvinoita here zvekuti ndinganzi pandinoenda kunobhabhatidzwa tobva tanosiya mweya wasekuru uri pandiri kuti usaramba uchingonditambudza. I thank you in advance mukoma Nashi if you post my story, and also ndinotenda kune avo vachazondibatsirawo vedare iyi. Ndo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Please let us talk about it in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii henyu mukoma Nashi? Ndanga ndichikumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu as hidden identity. Zviri kuitika pandiri handisi kana kumbozvinzwisisa ka1. Inini ndiri munhu wekuti ndinovaviwa kusikarudzi kwangu pose pandinopfuura panenge pane vanhu vakawanda, oro kana kuti ndiri pakati pevanhu hopo, ndinobva ndatanga kuvaviwa kusikarudzi kwangu. Ndiri musikana ane 25 years. Dambudziko rangu rakatanga pandakatanga kuenda kunguva yangu. Ndinotanga kuvaviwa pose pandinongoenda panenge pane vanhu vakawanda zvekuti ndinototanga kukwenya. Sometimes ndinoita sekunge ndiri kungokwiridzira skirt, but kunenge kuri kukwenya zviya zvemuchivande. But pacho pandinotanga kukwenya ndinotanga ndichiita zvezve zvekubirira zvekuti vanhu vasandiona, but ndinozotosvika pakunakidzwa nekukwenya ikoko zvekuti ndinobva ndatokanganwa kuti apa ndiri pane vanhu vazhinji. Sometimes ndinoti kana ndakagara, let's say tinenge tiri either panzvimbo pekuti tinenge takagara pamachezi, ndinobva ndatanga kutsvinyidzira makumbo angu, ende zvinenge zvichindinakidza. Saka vamwe vanhu vanobva vanotisa zvacho zvandinenge ndichiita. Vamwe vanokukwenya kuti ko uri kuitei, vamwe ndo vanongokuseka vakangonyarara. Paya pandinozorealiza kuti ko vanhu vari kunditarisa, ndinobva ndangosiyana nazvo. Zvinhu izvi zviri kutondinetsa kuti ko murume wacho achazonzi ndiye murume anofanira kuzonzi murume wangu, ndichazoitawo zvekuita sei kana ndava naye mumba, because even pandinenge ndiri ndega mukoma, ndinongoti kana ndikangovarairwa ndinobva ndatoisa ruoko rwangu mubhurugwa. Kubva ndiri musikana, nyaya iyoyo inyaya yekuti ndaigara kubva ndichiri musikana, nyaya iyoyo inyaya yekuti ndaigara ndichingoitukirwa namai vangu, because vaingoti kana sometimes vakapinda mukitchen ndichibika, apa ndinenge ndakatoisa ruoko mubhurugwa ndichitokwenya, mama vaingosvika vobva vandirova kana mbama, vobva vati ko mashure akaita sei auri kutiitira. Sometimes ndaikwanisa kuti ndakarara musipee mangu, ndaingorara zviya zvekubatirwa nehope, ndakangoisa ruoko rwangu panhengo yangu ndichikwenya. Apa ndinenge ndakarara nemanhede, ndakavhura makumbo angu, ndobva ndakanganwa kukiya dhoo. Saka mama vaizoti kana vakapinda mumba mandainge ndakarara, ndaizongonzwa mama vakundirova vachiti ko kurara kwakaita sei ikoko. Saka mukoma Nashi, dambudziko iri idambudziko rekuti handizivi kuti ndingabatsirikana sei, because pandakamboudza mama about this issue yekuti ndinongonzwa kuvaviwa kuzasi kwangu, ivo mama vakabva vatanga kutondituka vachiti uchinyanya musikanzwa isikika iyi. Pandainge ndichiri form 1, mama vakatombonditora vakaenda neni pane chimwe chipatara chiri kuHighfields uku, but patakasvika ikoko ndakabva ndabayiwa rimwe jekiseni, because masymptoms acho andainge ndichiita ndakangonzi yainge iri siki. But chinondinetsa mukoma ndechekuti ko siki yacho yakabva papi, because ndiri munhu wekuti ndainge ndisati ndatomboziva vanhurume, ende nanhasi kuti ndinzi ndanyengwawo nemunhurume, zvinotoshura mukoma. Ndezvizva zvokuti kunyange uchifamba unotongoita sekungewo uri munhurume, kunyange ukapesana neumwe munhurume hakuna kana anombokutarisa sezvinoitawo vanhurume zviya zvokuti anokwanisa kucheukawo achitarisa munhurume. But handisi munhu ari that bad, nditoriwo nechimiro chekuti hachishoreke, but kuti unzi wacheukwa nemunhurume zvinenge zvichitoshura rufu chaizvo. Saka pacho pandakanobayiwa kuchipatara ichocho mukoma Nashi, patakadzoka kumba hapana kana change yakamboitika, because
because zvakatoita sekunge zvainge zvava worse. Ndainzwa kupisa kuzasi kwangu zvekuti sometimes ndaikwanisa kutombogarira mvura pandinenge ndiri muspe mangu. Mama pakandibvunza kuti how are you feeling now, ndakabva ndavanyepera kuti I am much better. Ndakabva ndazvidzidzisa kuti kana mama vasipo ndipo pandinonyanyisa kukwenya, asi kana varipo I just pretend as if I am okay. Dzimwe nguva ndinomboita sekunge ndinobuda twakaita to rush, but to rush itkoto they just appear overnight. And worst of all, kana ndikangosangana nemunhurume pabonde, I used to have umwe mukomana wandainge ndiinaye, saka taingosangana without protection, but taingoti kana tikangoita one round ndobva ndatoramba, because zvaitika ndezvekuti kana iye akaproduce masperms ake, paya masperms acho paanenge achitanga kuyerera, ndainzwa sekunge ndine allergy kuzasi kwangu, kwainge kuchivava zvisingaiti, saka ndaibva ndatoramba at all. Saka zvinhu izvi iye zvaimubohwa kuti tainge tiri vanhu vekungoti tinongosangana just for one round ndobva ndaramba. And also rimwe dambudziko randinaro mukomana zvinderekuti kana ndikangosangana nemunhurume pabonde iye akangoproduce mandiri, ndinobva ndatanga kunzwa sekunge ndiri mudhamu, zvezvekutoboekana zvekutoti handichatombodi munhurume zvachose. Ndinokwanisa kutoita even 1 month ndisingadi kana kunzwa chinhu chinonzi munhurume, but as time goes on semunhuwo wenyama ndinokwanisa kuzongonzwawo kuti panapa ndava kutoda murume, then ndozongosanganawo nemunhurume pabonde. Now I am afraid to commit myself into marriage because of this problem, because ndinoziva kuti maybe ndikapinda marriage nemunhu iye anozofila sei achingoti ye and then ndo pandinenge ndichingodawo one round, but most of the times ndinenge ndichisema kuita bonde naye. And also this issue yekungogara ndakaisa ruoko mubhurugwa ndichingokwenya, munhu angasati ndamuwinzira sike here mumba make. Please help me out mukomanashi, kana mukaposta notify me nditevererewo mucomment section. Vedare, that was a message yatakareceiva kubva kuna Haiti. Zvakangoma hazvo vedu wezviri kuitika munyika. Rekaiti pataenda panyedu inotevera. Hanzi makadiko mukoma, please chitupa changu vikai. Ininiwo ndiri munhu wekuti ndinotengesa muviri wangu, ndingoriwo pfambi, but pane zvakaitika mukomanashi zvekuti nanhasi zvakandishoka. Ndakadyiswa sikarudzi yainge ine honye neumwe muNigerian, ende kuti ndirambe at that time painge pasina kana marambiro. Mukoma ndakaita kuyamwa Nhengo yaita kuyerera neMakonye. Ndinoitawo mabasa iwawawo ekutengesa muviri, kwete kuti kuzvida, asi situation ndiyo yakandipinza muzvinhu izvi. Mushure mekunge murume wangu asungwa akabva apiwa mutongo we20 years ari mujeri, then ndakabva ndangosiwawo nemwana ainge aine 3 months. Zvinhu zvakasvika pakundiomera mukomanashi, apa ndainge ndisina kana mubatsiri wekuti anokwanisa kundibhadharira rent, and yet kumashure uko murume wangu before asati asungwa munhuwo wekuti aimbopotawo achiti achijambira rent, because iye basa rake aita zvezvekupindawo mutauni muwo muHarare oswerawo achingotendererawo, kana vakajumawo munhu wekubira. Dzimwe nguva vaikwanisa kuita zvezve zvekuti vanopwanya mahwindo emotikari votora zvinenge zviri mumotikari, either mafoni kana kuti malaptop, chavanenge vajumanawo nacho musi iwowo obva atengesa. Ndiko kurarama kwatainge tichiita. Saka iye paakasungwa mukomanashi ndakabva ndatongosara ndiri pazero, because tainge tiri vanhu vekuti mari yacho yaainge achiti kana akatengesa zvacho zvaanenge aba, munhu wekuti aibva aenda unospenda mari yese kudoro. And also inini kuti ndisimudze musoro ndaibva ndaziva kuti panapa ndinorohwa, and also aisada kuti ndigare ndaita zvekutengesa. Saka ndakangosiiwa ndiri munhu uya wekuti I was on zero, ndaisatombova kana nestart zvachose. And also ndaiti kana ndikatarisa mumba mainge musina kana chinhu chainge chiine value chekuti taikwanisa kutengesa, ndikabva ndawanawo start. Mukoma zvinhu zvakasvika pakundiomera zvekuti mwedzi wakati uchipera, landlord ndokubva vandinokera padoo vakati ndikukumbirawo mari yangu yerent, kana musina ndokumbirawo kuti mubude. Ndikabva ndangotanga kuchema, ndichichema kudaro landlord ivavo vakabva vangopinda mumba mangu ndokutondikurira hembe, ndokubva vatanga kutondikwira. Mukoma ndakakwirirwa mari chaiyo yerent, and also vakabva vandiudza kuti kana uchida kugara pano mahara iwewe unofanira kuti unge uri mukadzi wangu wechi2, ende zvinhu izvi tinofanira kuzviita muchivandi. Baba ivavo mukomanashi vakangondidhidha zvakadaro. Apa ndainge ndichiri murwere, mwana wangu ainge achingori ne3 months at that time. Saka vaingoti pacho pavanenge vangonzwa vaingopinda mumba vobva vandibvunza kuti uri right here, hausi kumaperiod here. Kana ndisiri kumaperiod vaingokwanisa kungogeza nhengo yavo chete. Dzimwe nguva vanenge vangobva kubasa vangopukuta kana kugeza nhengo yavo vobva vatoti uya tiiti, vobva vatondiita, kana vapedza vobva vatobuda vobva vatoenda. Saka ivo hapana chimwe chinhu
zvavaindibatsira nacho vaingondiudza kuti panapa unongogarako mahara as long as uchibvuma kurara neni. Saka I had to find other people vekuti vanokwanisa kunditengerawo chikafu. Mukomanashi kana ndichikuudzai kuti ndaikwanisa kutokwirirwa peki remapampa emwana, munhu otondikwirira izvozvo. Mukomanashi ndakambosvika pane imwe nguva yekuti zvinhu zvainge zvakaita kundiomera because zvandaita mumba mainge mangosara hupfu chete nesalt. Saka ndaiti kana ndikabika sadza rangu ndaibva ndarunga munyu uya mumvura, ndobva ndaita muto wejongwe, ndobva ndatanga kuseva. Saka there was a time yekuti ndakatanga kuziya nenzara, apa ndainge ndichiyamwiwa, apa ndisingadyi kana anything. Pane vamwe baba mukomanashi vakazotondikwirira chipaketi chematemba, vakangonditengera chipaketi ichocho ndokubva vatoya kumba kwangu, ndokubva vatondikwira vakabuda vakaenda. In the end ndakazotanga kuwirirana nomumwe musikana. Saka musikana uyu akabva ati iwewe unomboziva kuti manakiro awakaita kana kuri kunzi ukanyazosangana nemurume ane mari unobva wabva munhamo iyi yauri, zvinobatsirei kuti unokwirirwa rent? Wadi wangotsvaka munhu anokwanisa kuita take care of you. Tarisaone kuti uri yellow bone. Hauzive here kuti mayellow bone ndo vanhu vatori pamarket, but mukoma kana wanyaya kurohwa nenhamo you won't even see your beauty. Saka fast forward zvakazoitika ndezvekuti ndakazotanga kudzidziswa kupindawo mumabhawa, but taipinda mabhawa aya ekuti anenge akangoita sekunge ma-VIP all the time. Ndakazokechwa neumwe muNigerian. It was my first time mukomanashi kutobata mari yainge yakawanda at the same time, yainge iri 300 US. Ndakafara chaizvo because akandiita kuti ndifile as if I was a queen. Musi iwowo ndo musi wandakatangawo kunwa doro, but kunwa kwandakaita doro hakusi kunzi ndakanyanyisa kudhakwa zvezvekusaziva zvandaita, because ndiri munhu wekuti doro racho it wasn't for me. Saka ndakangonwawo zvezviya zvekungomufadza, ndaitoziva zvese zvainge zvichiitika. After iye afungidzira kuti ndainge ndadhakwa, akabva ati hande, ndokubva taenda kune imwe hotel irimo muCBD imomo, ndipo paakazoenda akanondidyisa sikarudzi yake. Akatanga aita bonde neni. Mukomanashi ndakaita kunzwa kuti kuzasi uku ndiri kuita kutsemukira because sikarudzi yake yainge yakakurisa zvisingaiti mukomanashi, ende kuchema kwandaita in pain iye aitorakidzika kuti iye ainge achinakidzwa nazvo, yet kuzasi uku ndaitoita zvezva zvokuchema because ndainzwa kuti kuri kutsemukira. Patakasvika pahotel apa kwainge kusina magetsi, saka ini nemuNigerian uyu takangobatidza matochi emafoni edu, then tikabva tangomaisa paside. It was as if taingoitira bonde murima, we didn't even see each other. Ndizvezvo zvongoti taingofilana, but dambudziko rakaitika mukomanashi nderekuti muNigerian uyu aiti kana akaita bonde neni aibva aburuka obva ati uya undiyamwe sikarudzi yangu. Saka pandaiti paya ndichitanga kuyamwa sikarudzi yake, ndainzwa sekunge pane zvimwe zvinhu zvainge zvakakora zvainge zvakasaraunda sikarudzi yake. Saka ini ndaingofungidzira kuti sezvo sikarudzi yake yairakidza kuti yainge iri hombe, because iye zvaita aiti paya pandainge ndakapfugama ndichiyamwa sikarudzi yake aibva andibata musoro wangu obva aita zvekundidzvanyidzira pasikarudzi yake kusvika ndava kutadza kufema. Pacho pandinenda kutanga kukosora ndipo paimboburitsa sikarudzi yake mumuromo mangu obva atangidza zvekare kundidzipa. Mukomanashi saka magetsi paakadzoka ini ndainge ndakapfugama, iye muNigerian uyu iye ainge akaita zvekumira paipai because aida kumanikidza kuti aise sikarudzi yake mumuromo mangu. Saka magetsi paakadzoka room yose yakabva yangochena kuti ngwe. Apa ndainge ndakatarisa sikarudzi yake, ndakaona kuti sikarudzi yake kubva paya paburi panobuda neweti painge pakaita kuchena, kusvika kumabhora mukomanashi kwainge kwakaita kuchena, ende kuchena kwacho kwainge kwakaita tumapundu twewhite. Saka tumapundu utu tukaita sekunge twaidonha makonye, because waitoona gonye richiita sekunge riri kudonha musikarudzi imomo, gonye roro richitodonha pafloor, but zvakangoita so quick zvekuti handina kukwanisa kunyatsoona zvakanaka because pakangouya magetsi iye akabva azvomora sikarudzi yake mumuromo mangu, ndokubva atoti let us sleep, ndokubva atoenda akanodzima light. But mukomanashi I know what I saw. Ndakaona makonye akazara pasikarudzi muNigerian iyeye. Now I don't know kuti zvinhu izvi zvandakasangana nazvo hazvizondipe here ma-problems in the end, because iye after this night paakangondibhadhara 300 US yake akangonditi give me your number I will call you, but munhu wekuti haana kana kuzombondifonera zvekare. Kana kuri kuzonzi ndikasangana naye mungava muri mustreet, I don't think kuti I can still remember his face, because munhu wekungoti ainge angondikechawo the previous night. And also ndakatya kuti kana ndikamurakidza kuti pane zvinhu zvandaona panhengo yake
mukoma nhengo iyoyo yainge yakaita kuzara mapundu kubva kumabhora uku, mapundu ainge akaita kuchenuruka kuita white, mapundu aitooneka kuti iro zibundu iro. Mukoma handizivi kuti isiki here kana kuti mishonga yandakayamwiswa nemunigerian uyu. Now I don't even know kuti zvinhu zvacho zvichazoguma nei, because ndakatya kuti kana ndikamurakidza kuti ndizvo zvandainge ndaona maybe anokwanisa kuzondiuraya, because I just thought kuti maybe munhu uyu musatanist, ndokubva ndangoita sekunge hapana kana chinhu chandaona. Saka mukoma nacho ndiri kutokumbirawo kuti mundibvunzirewo, especially kune vamwe vanhukadzi vanoitawo zvekutengesa muviri yavo, kuti havana here kumbogara vasangana nezvinhu zvakadai zvekuti unoyamwiswa sikarudzi inenge ichida kubuda makonye. Kana vakasangana nezvinhu zvakadaro zvakazova affecta here in the future. Vedare iyo ndo nyaya yandakatumirwa nemwanasikana uyo. So kana kuri kunzi you were listening and you are a lady of the night, uri munhu wekuti unoitawo basa iro riri rekuti unotengesawo muviri wako, please feel free to inbox me and also tell me your own personal story. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.